Todii nezvaamai ava? Toda kusunungura amai ava. Yarozoita iyi tinozoionawo nenguva yayo. Ah, ndikukumbira nguva diki diki yekunamata chete. Ndingonamata munamato wangu mudiki. Eh, ndobva ndangoita kuti mvura inofanira kuti ingodiya tsoka dzavo. Chete zvinhu zvaita zvakanaka. Ndozvandanga ndinenge ndipedzise ndichiita mavari. Uda kunamatira muno? Ah, kana ndichitenderwa zvangu. Nemi ndinokumbira gwara. Saka izwi riri kudenga Jehovha ndinokumbira nyenyedzi yeropa tenzi maikura vatakurira matambudziko ese apetwa nevasingagumi. Izwi riri kudenga saka ndiri kunamata tsinga neropa nemapfupa ozvi zvako Jehovha kuti iye muteuro. Vasimbiswe nyama neropa ravo Jehovha kumazuva saka tiri kunamata nekuzvikumbira. Kana muri midzimu Mwari zviratidzei pamusoro pavo. Ndiwo mazuva andakumbira Jehovha ndiwo mazuva andanamata. Tisiri kugona kana kuziva asi tinoisa mazuva anaya kumberi kweuso hwavo. Ndiwo mazuva atiri kunamata nekukumbira kudenga nepanyika. Saka tinokumbira Erisha naDhaniero. Tinokumbira tiri born in one yekudenga. Kudenga napanyika. Zuva mwedzi nenyenyedzi zvaidze kukurwa pamusoro pavo pavanofamba nepavanogara. Kudenga napanyika vachengetwa vasunungurwe nekasika gumi. Zita rake Mwari Baba, Mwanakomana Mweya Mutsvene. Amen. Wakaripa semunamato wako? Hamudiki chete. Kukumbira Mwari nengirozi kuti zvive pedyo. Singondibatsira chete kuti tiite toaite zvakanaka. Zvinobva zvatopera zvaamai avo. Zvatopora. Zvandakatoita zvese enda mavari zvino zvatopfuura. Bhodhoro iri rakabatwa namadzibaba iri risiriro bhodhoro. Uyezve bhodhoro rekutanga risina madomasi aya. Zvaiva mubhodhoro ndakazviona zvinotori nepicture nekuti patakaenda kumapurisa nasekuru vangu ava vaivapo ava vanotori nepicture yavo. Eh, uyezve patakaenda kumapurisa madzibaba vakati bhodhoro ndakutura mvura. Vakati ndikazoona risina zvinhu zvese vachindinamatira makumbo. Vakati mubhodhoro iri ndakisa zvamaimiriseni nekuti vandiramba pamberi pemupurisi. Asi ivo Bhodhoro vakauya ripi? pamberi pano pangu vachipfugama vachiti namai vanondida ndingada kuti muvadai muvadai. Ya saka iyi bhodhoro iya ndika nderekuti ivo vasunungurwe zviri mavara izvi andika zviuye tizvivharire mupi kuti vakwanise kupona zvavari kuda zvakanaka. Ndofunga ndo zvandikubva tsanangura because bhodhoro rakagadzira isi ndere green iyi ndo rakatoita mutero rikaita sei rikatopfuura vakatinamatirwa iri bhodhoro iri ndo rimwe take vasunungura navo eh, zviri kuitika mavari izvi Saka bhodhoro iri urikutaura ukanamata wovadira mvura pamakumbo worivhara futi rine mvura nezvinhu zvaro. Zita rake Mwari Baba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene waMwari. Simba rekudenga ritonge hondo nemhepo zvakavakwa mukati metsoka dzavo. Zvise Jehovha tiri kunamata kuti zvichienda kumadokero, kumatunhu asina mvura, zvichinyatidzwa nesimba raMwari panyika. Saka ukuru hwaMwari nemuromo mukuru waMwari watinokumbira unomirira tsinga neropa redu rigere pasi pezuva. Saka hatigone kutonga asi tinokumbira kudenga kuti tonge nekutungamirira. Sezvipetwe kudenga napanyika zvitonhodzwe sekutonha kwaita mvura panyika. Zita rake Mwari Baba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene. Munhu waMwari unofanirwa kuti zvoni vanhu vakauya kwamuri ndatadzirwa nanhingi nechichi ndatadzirwa nanhingi nechichi yananisai vanhu vapi ivavo vawadzani kwete kuita zvokukwadza vanhu chinamatiriro chakashata. Prosper wakambogara mugomo muno muDomboshava? Haa ndakambogara mugomo zvemazuva nguva yechigaro mazuva matatu tichidzokera kumba mungoma kweriya. Igomo ripi? Hanzi mungoma kweriya. Pamusoro yedare. Pamusoro mama. Tauya nenyaya. Wakamangana ndeupi? Zita ndei? Chingadini chinoginya. China? Chinoginya. Chinoginya. Yakamhan'arwa na Chinobwinya Takadini vachimhan'arira Roswitha Small Roswitha we Kuti paka nyaya yakaperera chinzi Roswitha agouya kudare eh, muprofita muprofita zita nde Prosper Prosper Manyunyu Wakanzi uite kuti Roswitha auye kudare mugopupura agopupura zvamakaita zvekuroya mai. Ayi chokwadi Roswitha ndine zvandakanoita eh, paatombouya Sunday kumba kwangu yakapfuura iyi eh, achichema chema ndikamuti fa tiende kudare akanditi alright akamuti akati alright ndizondamufonera ndikati tifanira kuenda kudare ndomutsvaga kumba kwavo nekumba kwaanogara Ndamuona. Ndamufona futi mai manje ndiri panapa. Eh, vakutoramba mazita avo nefoni number dzavo kuti hatisiriso. Saka iye ari kushingirira zvandakamuita. Eh, zvekuti anzi auye kuno. Saka iye haana kuuya. Ndakamumirira achiti pamwe achasvikawo angotosangana ikoko. Ndamuona achiita sei achiuya. Nyaya yedu ina takadini tinoginya newamhangari Roswita Smawa haapo Naume Magodi ndiye akaona tsoka ichinokorwa aripo Prosper Manyunyu ndiye muporofita akatora ivhu akagadzira takadini chinopinda. Prosper ndiye akapiwa task yekuti agoti Rosita uye kudare. Asi pari zvino akundikana kuuya naRosita kudare sezvakarehwa nedare. Ndonyaya yandadzoka nayo mudare mambo. Pakanaka. Eh, amai makumbo ari sei? Makumbo ari nani zvawo asi ari kubaya baya pasi petsoka. Kubaya kutange zvinoita tsono zvezve kujunga junga kudai. Prof. Tava papiko nenhau yemakumbo amai? Yeah, amai ava vakaitwa mutemo umwe wavakaitiwa saka ndatora nebhodhoro racho kuti rinyatsopera ndakatoigadzira futi zvese imwe yacho ndakatoipwanya yakagadzira makumbo avo neimwe ndatichazoipisa kuno kuno bhodhoro ranzi kudiwa kuti ndobva ndangoita zvandoita zvavo zvaita sei zvakabuda maari zvaita zvakanaka. Roswitha akapiwa shoko rezvaakanzi aripi namambo. Akati kudii? Akati ndikuya kudare. Saka pano hapo. Zvakanaka. Todii nezvaamai ava? Toda kusunungura amai ava. YaRoswitha iyi tinozoionawo nenguva yayo. Ah, ndikukumbira nguva diki diki yekunamata chete. Ndigonamata munamato wangu mudiki. Eh, ndobva ndangoita kuti mvura inofanira kuti ingodiya tsoka dzavo. Chete zvinhu zvaita zvakanaka. Ndozvandanga ndinenge ndipedzise ndichiita mavari. Uda kunamatira munomu? Ah, kana ndichitenderwa zvangu nemi ndinokumbira gwara. Enderera mberi. Paoutside paine vari kuzvionawo. Zvikaitwa paoutside mudare muno paine vari kuzvionawo muno mudare. Wakareba sei munamato wako? Hamudiki chete. Ndikukumbira Mwari nengirozi kuti zvive pedyo. Singondibatsira chete kuti tiite toaite zvakanaka. Zvinobva zvatopera zvaamai avo. Zvatopora. Zvandakatoita zvese zvaiita mavari zvino zvatopfuura. Mvura yacho ichiringwa ichienda patsoka ichingoerera hanzi romwa. Haizorina effect here? Ah, ndo panga chatobvunza gwara kuna mambo wangu papa. Zvinoitirwa panze. Rega zvinge zvichiitwa panze. Atutende. Totendera ndikuenda. Ukati? Totendera ndikuenda. Asi mambo ndinoda kutaurawo. Eh, pamusoro yemambo nemuisa. Bhodhoro iri rakabatwa namadzibaba iri risiriro bhodhoro. Uyezve bhodhoro rekutanga risina madomasi aya. Zvaiva mubhodhoro ndakazviona zvinotori nepicture nekuti patakaenda kumapurisa nasekuru vangu ava vaivapo ava vanotori nepicture yavo. Eh, uyezve patakaenda kumapurisa madzibaba vakati bhodhoro ndakutura mvura. Vakati ndikazoona risina zvinhu zvese vachindinamatira makumbo. Vakati mubhodhoro iri ndakisa zvamai Millicent nekuti vandiramba pamberi pepolisi. Asi ivo Bhodhoro vakauya ripi? pamberi pano pangu vachipfugama vachiti ndinamai anondida ndikada kuti muvadai muvadai. Saka Bhodhoro rakaiswa zvamai Millicent nderipi? Harisiri. Pamusoro shongo. Pandakatadza Ndofunga ndavatsanangurira zvakaitika pabhodhoro kuti bhodhoro raya ndakabvisa ivhu funga ndikubva ndazvitsanangura kuti takaribudisa zvazvirimopi zvazvirimo mani nekuti zviri mavari izvi ande zvinofanira kuti tikazvitsipikawo mumvura ande ndozvanozviisa futi kwandozvisa anokanda bhodhoro iri mumvura kati bhodhoro ravo rakatanga kuitisa chii kati takaribudisa tikati vakatosunungwa ivo vakati vachinamata ndikutovatsanangurira saka iyi bhodhoro iya ndeka nderekuti ivo vasunungurwe zviri mavara izvi andeka Zviuye tizvivharire mupi kuti vakwanise kupona zvavari kuda zvakanaka. Ndofunga ndo zvandikubva tsanangura. Because bhodhoro rakagadzira isi ndere green. Iyi ndo rakatoita mutero rakaita sei rakatopfuura vakatinamatirwa. Iri bhodhoro iri ndo rimwe take vasunungura navo. Eh, zviri kuitika mavari izvi. Ukanamata wovadira mvura pamakumbo worivhara futi rine mvura nezvinhu zvaro. Mvura yese ichabuda muchasara chete zvirimo mukati umu. Wozvivharira futi. Ndozvivharira ndozvinhu zvisina muridzi anazvo kuti zvichaenda pana nhingi. Zvese zvisina muridzi. Imi mama izvozvi muri kunzwa kubaiwa pasi petsoka? Eh, noti mubhodhuru maya netsono. Aiwa, ndati muri kunzwa kubaiwa pasi petsoka. Eh. Saka wakaita munamato vacha zvinobva zvapera. Vakaita munamato zvangu ini izvo zvatopera zvandakaita mavari. Mambo ngatite go ahead. Vaite vanoita munamato amai vasunungura. Ah, imi amai mhama yenyu iri muno ndiye. Ndisekuru. Ko vamwe ava ndianani? Ava ndisekuru nemukadzi wavo amasahwira. Sekuru motenderana zviri zvekutaura. Pamusoro eh, chiri kunetsa pekutanga patakaenda kupolisi eh, madzibaba vakati ndozvigona ndobva vaita zvavakaita asi chiri kunetsa ndechekuti zviri kuramba zvichingodaro saka ndisingazive nhasi zvavari kutaura kuti Vakaita pamberi penyu zvinobuda here? Nokuti vakatomboita minamato yakasiyana siyana nenyaya yemakumbo zvichingoramba zvichinetsa. Pamusoro isho eh, ini ndofunga musi wandabva kuno nguva iyo eh, hama ichinzi ndovasunungura ndakaenda kundakazoenda kumba kwavo ndikati ayo inini eh, pazonzi paidiwa kofi nasekuru ndibatsira vakati unoratidza kuti paidiwa ite zvakati zvakati uzovaitira zvakati Ivo vakati aiwa eh, ngatifonere sekuru vatese vadzoke. Sekuru ndobva vafonera ndavafonera shuwa baba vadzoka. Sekuru ndavafonera vabva vadzoka ndobva vaita zvavakaitwa nani nasekuru. Unoona pane nhoroondo ka? Sekuru vandakauya navo. Pane nyaya ndepekuti vanhu vaikuda vimbiso yakasimba kuti vakazviita zvauchaita nhasi vanopora. Nesuwo tese toda kuziva kuti ko vakatadza kuzopora urwere hwakaramba huri mavari ivo vaita zvavaita vachifunza kuti vanopora. Ah, inini zvangu ini zvandiri kutobvisa ishe wangu fana vatanga kutovaitira munamato gumbo ravo funga vaya vataipepe kuti inini one gumbo rana ndichiri kunzwa zvakati zvakati eh, izvezvi vati vakunzwa pasi pechi pasi petsoka pane zvavasungwa pawaya kumafuta akaitwa muteuro Saka izvozvi ndikavasunungura zvakaitika mavari zvekuti ivo vatatu vari kunzi vainzwa kubaiwa zvinobva zvaita sei zvinobva zvapfuura kana vaunzwa kubaiwa kwekuti izvozvi zvavaibaiwa nezvazvichiri mubhodhoro zvinobva zvatopfuura ndisingaziviwo zvangu kana eh, rose kuinda kwaada kuzovatekairirawo kana zvafambirawo asi inini zvangu izvi zvakatoita kuti panese patakaita chinhu zvaita change ivo vega vachipupura varipo vakazvitaurawo kana nhasi vari kuzvitaura Alright, mambo abvuma kuti zviitwe asi Ini semaonero angu ka tingatye kuzvitaura zviri kuti asi asi chinamato ichocho hasi right. Totarisa kuti kana muri kunamata musanamate muchikonzesa vanhu matambudziko. Ngatinamatei kunamata kusingarwadzise mumwe munhu. Handiti? Kutaura kunamata chaiko chaiko going forward handiti ka? Nokuti amai ava kana vakatozopora marwadzo avo amaisa mukati memwoyo wavo hazviperi. Ngatizame kunamata kunamata chinamato chakanaka chisingarwadzise kana kukuvadza mumwe chi mumwe munhu. Munhu waMwari unofanirwa kuti zvoni vanhu vakauya kwamuri ndatadzirwa nanhingi nechichi ndatadzirwa nanhingi nechichi yananisai vanhu vapi ivavo vawadzani kwete kuita zvekukwadza vanhu chinamato ichocho chakashata. Prosper wakambogara mugomo muno muDomboshava? Haa ndakambogara mugomo zvemazuva nguva yechigaro mazuva matatu tichidzokera kumba mungoma kweriya. Igomo ripi? Hanzi mungoma kweriya. Makore api? Haa zve last year ndopandakapesa nguva yangu mumo ndotasi. Kuma 2015 wanga uri? Haa ma 2015 ndandiri kutafara ndokwandagara. Mugomo. Ah, ndogara ndine nguva yekuti ndogonzi ngirozi inogara kumba ndobva ndambonogara kumba ndine nguva yekunzi ndimboenda ndogara kumasowe panogarwa padare pane pane vanhu vachida kurapwa vari ipapo ndimbonogarira ipapo sechitsiviri ndozvezviitika Ini ndine mubvunzo Prosper. Iwe uri kuda kuuya kuda kusunungurira mai ava waapanapa. Deno dai vauya vachiti vakasunungurwa. Iwe ukaita uda wasunungurira panapa kuse one hauna mvumo yezvauri kuita wekurapa vanhu zvekunze kwemutemo. Mangwana unonga wakufamba uchiti Ndiri kudare kwaChinamhora sekuti Mambo Chinamhora ndovakupa mvumo go ahead yekunge uchisunungura vanhu. Uri kuona zvandiri kutaura? Wakutsvaga kuti unzi wakuzvitsvaga kuti ndakaponesa vanhu ndiri kudare kwaMambo Chinamhora. Sandi unonge wasvibisa dare redu. Ndasvibisa dare asi nemuzita rababa ina handidaro. Aa wakati kusunungura amai ava vauya vachipupura kuti ndakasunungurwa. Handiti iwe ndiwe wakaroya amai ava. Iwe hausi iwe uri kuita zvauri kuziva ke. Nokuti akapinga amai ava makumbo ndiwe. Atofanira kupinginura amai ava ndiwe. Dai wakapinginura nhasi vari kupupura mupapeti dare kuti aiwa ini ndakapinginura. Ya totenda. Ipapo amai ava kupinginurwa vakapinginurwa pavakatouya kumba. Zvakuti aiva kumba vakatouya. Asi nyaya yange iripo chete eh, mufananidzo webhodhi rananzi ndizvo nari namambo iyi. Ndikungoti ndikuuya nayo kwa eh apa zvakutaura kuti ava vanoti vanyatotopora eh sezvavaibuda kuti makumbo avo anyatoita right. Ndo chete zvinhu vari kutoti makumbo avo ari kunzwa kubaiwa baiwa pasi petsoka. Eh, saka tinoona kuita zvatinoona kuti tikwanise kuita. Iwewe pawakavapinga wakatora mazuva mangani? Hayi inini pandakatora chakaita funga bhodhoro iri rana 3 months inini. Ndati wakapinga mazuva mangani? Ndine 7 mazuva. Eh andagadza bhodhoro iri shoma neshoma. Saka kuti vari kuvasunungura futi panotoda process futi. Haa izvi zvinoita tobvunza ngiwe zvishangu kuti ndovasunungura sei because ndoinenge yamondipa mazano ndega handigoni. Saka pa uchiri kuda kutotanga wabvunza ngirozi ndosaka uda kunamata. Asi apa vanga vachiti vari kunzwa vanga vachikunzwa ne tikati kuno kundobvunza bhodhoro riri kubva ratoti zvibva zvatopera kuti Yekuti bhodhi rinenge richifamba. Vasi upanda nzvimbo yakadii yekuti uite munamato wako upinginure hama yako? Akaya pasi pemumvuri wemuti ndongoita nguva diki diki hazvimbodikana masekedza. Nekuseri uku pane kune kunoita kuseri uku. Tinopaona. Prosper une musikanzwa unofanira kuripwa kuna mambo. Ndatotenda. Musikanzwa wako iyo iyi yekupinga vana vamambo iyi. Dai une because mambo vanoteera tsika, vanoshanda nebazi remutemo rinoteerwa nemutemo. Zvino iwewe hauna tsamba dzauinadzo. Saka iwoyo musikanzwa wauri kuita mudunhu ramambo. Paripo pane kamumvuri kemuti karipo pakuva Instructor one. Zvakanaka mbuya vafred. Itai mozodzoka muno. Tione timboona bhodho racho mune unogona kuonekwa. Zita rake Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mweya Mutsvene waMwari. Saka izwi riri kudenga Jehovha ndinokumbira nyenyedzi yeropa tenzi maikora vatakurira matambudziko ese apetwa nevasingagumi. Izwi riri kudenga saka ndiri kunamata tsinga neropa nemapfupa ozvi vako Jehovha kuti iye muteuro. Vasimbiswe nyama neropa ravo Jehovha kumazuva saka tiri kunamata nekuzvikumbira. Kana muri midzi Mwari zviratidzei pamusoro pavo. Ndomazwa ndakumbira Jehovha ndomazwa ndanamata. Tisiri kugona kana kuziva asi tinoisa mazwa anaya kumberi kweuso hwavo. Ndomazwa atiri kunamata nekukumbira kudenga nepanyika. Saka tinokumbira Erisha naDhaniero. Tinokumbira three born in one yekudenga. Kudenga napanyika. Zuva mwedzi nenyenyedzi zvaidze kukurwa pamusoro pavo pavanofamba nepavanogara. Kudenga napanyika vachengetwa vasunungurwe nekasika. Zita rake Mwari Baba, Mwanakomana Mweya Mutsvene. Amen. Pane zvamuri kunzwa here amai? Tsikai tsikai tsoka dzenyu mubva manzwa kuti matambudziko amamuchinzwa apera here. Munoona kujamba nyika tatu chete muchijamba ipapo Ipapo. Zita rake Mwari Baba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene waMwari. Simba rekudenga ritonge hondo nemhepo zvakavakwa mukati metsoka dzavo. Zvise Jehovha tiri kunamata kuti zvichienda kumadokero, matunhu asina mvura, zvichinyatidzwa nesimba raMwari panyika. Saka ukuru hwaMwari nemuromo mukuru waMwari watinokumbira unomirira tsinga neropa redu rigere pasi pezuva. Saka hatigone kutonga asi tinokumbira kudenga kuti tonge nekutungamirira. Sisipetwe kudenga napanyika zvitonhodzwe sekutonha kwaita mvura panyika. Zita rake Mwari Baba, Mwanakomana Mweya Mutsvene. Vavageza makumbo avo akavatsveta katatu vakasvika saka zvakuda kubva kuna ivo murwere kuti makumbo ake ari kunzwa sei. Tsono dzakadzibe pasi ndakuzvinzwa apa. Makuzvinzwa paya pamusoro petsoka? Eh, apa parakatanga napa. Pasi petsoka patonyarara. Uri kuzvinzwa chikomana? Pindura chinzwa. Ah, zvito zvakatanga napo panhu pazvito kubuda napo izvavo. Saka zvitobuda sekudai mweya mutsvene uchivarapa shoma neshoma. Mweya mutsvene uchivarapa? Eh, unoita zvakanaka shoma neshoma izvo zvese zvatakuita. Uyu mweya mutsvene ndewekupi? Ah, mweya mutsvene ndewekudenga zvawo. Amai mune chekutaura here? Chekutaura ndinacho hangu pana Rose ini anoti haasi kuwanika aikooneka kechi5 pasabhuku takaenda kwaheadman tikaenda anoti kauya tadzoka zvenhasi achituka maheadman achiita sei kuuya kwachahara Munhu akadaro ka mukaona kana munharaunda yatiri kugara vamwe ava ndito ndangovati hande munonzwa nyaya yeshamwari yenyu chaiyo ndikabvuma nezvekuti nekuti zvezvida kuti vanzwe vanhu vakawanda vari kuchema naana mai ava. Nyaya yekutanga yatiri kunyanyoda pamuri imimi inini chandaida kuti mundipindure nhau yekupingwa kwamanga makaitwa nekuporeswa kwenyu. Nyaya yaRosita ndakapedza nezvayo pandakataura mutongo wezvaanofanira kukuripai. Ndopandakapedza nyaya yaRosita. Handienderere mberi kubva ipapo. Chinenge chatosara ndechekuti dare ramambo kana nguva yatakamupa kana yakwana ndiye ndakuchimutsvaga ndini. Imi hamusiri muchatsvaga Roswitha. Imimi chandongoita ini kucommunicata nemi kuti pane zviri kuitika muri kunzwa sei. Roswitha ndini ndakuzomutsvaga. Iye Prosper ndakamutuma kuti ita kuti Roswitha auye pano. Iwe rako basa rekuunza Roswitha panapa harisati rapera. Nekuti hauna kuuya naye pano. Imimi chikuru chandiri kuda kwamuri ndechekuti makumbo enyu apore mukurudzire kuti zvechokwadi ndarapwa makumbo angu apore. Then uyu uyu Prosper ndochiziva kuti kwamuri imimi apa hasisina chiripo rakunangana naRoswita. Roswita anonangana namambo nemutongo vakanzi aripe. Pandopedzerana naye hunga akuripai. Ndopandinochapedzerana naye. Kana achinge asina kuita izvozvo ndomutsvaga. Kana nguva yatakamupa yakwana ndini ndomutsvaga ndoziva kuti ndomuwana sei. Iwewe Prosper nyaya yekuri uya pana vana Zwiita haisati yapera. Une chimwe chekutaura here pamusoro paamai? Handi. Chasara chimwe chete ndechemusikanzwa yako. Unotenda? Unoripei dare ramambo nemusikanzwa yako yauri kuita mumusha mave? Handisina hangu chatoziva kana kuti ndinacho mambo wangu. Eh, gwara ndimi katondipa. Pane chinonzi ivhu. Ivhu ndo varidzi vedunhu, handiti? Iwewe pawakatanga kuita musikanzwa yako yawakaita wakapiwa ivhu, handiti? Saka wakatora varidzi vedunhu kuti huyai muzokuvadza mwana wenyu. Ndizvo? Aiwa, unoziva Shona. Ndati wakatora ivhu. Ivhu ndo varidzi vedunhu, handiti? Ndorawakatora ndobva waisa mubhodhoro. Ndobva wati varidzi vedunhu huyai mukuvadze mwana wenyu uyu ari kugara mudunhu menyu, handizvo? Saka varidzi vedunhu avo vo vanoti kudii nazvo? Ya, vanotsamwa. Prosper uya nembudzi yako yekuwadzana nevaridzi vedunhu. Unondipa rini mbudzi? Ya, ndichambosunza mambo wangu kana vakuru vangandibatsire. Eh, vangandibatsira. Asi ndamushando ndinoita asi Vakuru ndevapa. Ah, amai variko kumba. Mukoma wangu. Mukoma wako anogara uko? Togara navo kumba. Kwaunoti kumba ndeupi? Mabvuku. Wamaiti vakuru vekubasa renyu vawaiti vanogara kuno kwaChinamhora ndevapi? Ndisekuru vangu inini vandakatanga navo kunamata navo. Vanogara kwaMakumbo uko ndovanombouya ndichiona. Zvakanaka, pari nhasi ndopatiri kuperera pano. Prosper iwewe ndoda mbudzi yangu yekuwadzana nevaridzi vevhu nemisikanzwa yako yauri kuita. Kuti misikanzwa yako iyi inoda kuturwa kuivhu iyi. Kuvaridzi vevhu ndokunoda kuturwa misikanzwa yako iyi. Ini handinzwisise zvauri kuita handina chandotaura asi chingoripo ndechekuudza varidzi vevhu kuti kana vachirapa mwana wavo voitawo zvavanoita kurapa ivhu ravo rawakashandisa kukuvadza mwana wavo. Iwe waita zvako zvaunoita asi ivhu rawakabata rine varidzi. Takadii? I think iwo ndiwo unozotipira kuti pane zvauri kunzwa here panhau yekurapwa. Kana wapedzerana naProsper panyaya yekurapwa tochizopedzerana naRosuita. Sekuru vacho mune mashoko here? Maona zvichiitika? Ah, shoko handinawo ndeyekuti toda kuti muzukuru apore ndo mashoko makuru. Rechitu nderekuti Rose Window ah, panofanira kuti paitwe action iyo tosira kwamuri. Ah, action yekuna Rose Window ndisirei tinopanana nguva dzatakawirirana kuti azadzikise zvatakataura. Kana dzazopfuuridza pane zvinotarisirwa nemutemo kuti tiite, tochiteera mutemo kuti timuteere. Vamwe madzimai vari munhu amai muri kuona kwazvinozosvika ka? Aichokwadi ndiri kuzviona. Ndaimboona pakanyorwa pachinzi musha mukadzi ndikafunga kuti zviri kureva kuti vana amai vanoshingirira kuti dzimba dzimire ndisingazive kuti vamwe vana amai vanotomira kuda kukuvadza mumwe mudzimai vachiitirana godo vachiitirana shanje. I think zvatiri kuona panapa ngazvitipei chidzidzo chezvimwe zvinhu zvatinofunga nezvimwe zvinhu zvatinoita kana tiri mudzimba umu. Tinofanira kunzwa tsitsi kuti hunhu hwedu huri kutiendesa kupi senyika. Hunhu hwedu huri kumisa dzimba dzedu here kana kuti huri kuparadza dzimba? Kana tichienda kune vanhu vanobatsira, ngatiendei tinobatsirwa zvinhu zvinotiumba dzimba dzedu, kwete kunobatsira zvinhu zvinopa mumwe munhu dambudziko. Kana mumwe aita dambudziko unozowanei pazviri? Mukashoterwa nemari yebhazi ndovamunokumbira asahwira venyu. Ko ndipeiwo kamari ndimboenda mutaundi vokupai mozovadzorera. Ndashoterwa nemari yekuhodha airtime ndipeiwo vokupawo hodha woita profit wovadzorera. Hanti ndokugarisana ndoukama. Zvino kana mumwe akazenga akuvara hama yacho yaunokumbira unoiwanepi? Shanje dzinotanga kwatiri isusu vanhu vakuru sezvizvi dzobva dzosimuka dzoenda kuvarume dzosimuka dzoenda kuvana yozova nyika here? Ngative vana amai nana baba vane chido chekuchengetana nekutevera tsika dzedu. Zvimwe zvinhu zvatisinganzwisise izvi ka izvi ngatibvei mazviri. Prosper anenge achizvinzwisisa kuti ari kuitei isu hatitozivi kuti chii chiri kuitika. But toda kana kuti tinoda toda kunakidzwa nekuona mapipi emumwe achikuvara mumwe achitotambura totofara totobika sadza tigodya. Tingataurise asi chiri mumusakasaka chinozvinzwira zvaitika mazvionera Zvakanaka kuti tigarisane murudo tichifara, tichiwadzanawo tichikurudzirana chakanaka mumisha umu. Prosper nhau yangu naRoswita tichiri tese. Ndingafare ukauya panapa naRoswita wako tipedzise zvandakataura kuti azadzikise. Mazvita. Prosper mbudzi yangu unondipa rini? Ndakanyebesha wangu asi chambondisaka. Ndiri mambo chinamhora. Wati kudii? Ndakazama hangu eh, nguva iri pedyo kuti ndove ndikaperi asi handingambokunyebera. Tanga kuzvipa wega ndisati ndakupa. Hayi ndiri panosvika pa November munoenda nayo. November? Ndikanayo mbudzi yacho. Handipiwa mbudzi una November. Ndati handipiwa mbudzi una November. Ndikauti December. Kumashure kwaNovember. November mwedzi wembudzi hauitwe izvozvo. Kumashure kwaNovember. Ya munotombondipawo isha wangu. Unoti ndipei mambo kwete ishe. Ina ndikupe gwara ini muprosta. Ndati iwe unondipa riini mbudzi yangu? Ah, ndikaziya kana kunyebere mambo. Ndopa masvondo mana. Same time next month tofanira kunge tapedza nezvenyaya. Patosvika kuma 10, 11, 12 October tinenge tapedza. Ukaona tasvika 15 October tisina kupedza nyaya iyi tinenge tisina ukama hwakanaka. By 12 October ngatinge tapedza nezvenyaya iyoyo. Ndoshoko rimwe chete raunoudza kuna Roswitha iroro. Kuti patinosvika 10, 11, 12 October ngatinge tapedza nezvenyaya. Ndandati auye nhasi achipedza nyaya yake. Ndakupfuudzira mberi kusvika muna October 10, 11, 12 October. Ngatipedzei nezvenyaya iyi. Tiwane zvimwe titange kutaura zvimwe zvitsva. Mazvita.